kwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi iri rimwe zuva tiri kwaChakoma Dotito kuMount Darwin. Munotondera paya tichikupai nhau yemukomana wekunyura mumvura. Mukomana yari kunzi akazowanikwa. Regai tikurukure nevehukama tinzwe kuti akawanikwa zvaita sei, ari mupenyu here kana kuti atisiya. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzeseka muri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndinonzi Isaac Dick Isaac Gumbo. Ndiri kumukomana, ndiri baba. Mukomana anonzi Robson Gumbo. So tine tsaona yakatibata. Mukomana wedu anova ndiye mwana wandotaura nezvake akaita tsaona yekufira mumvura mudhamu maairaura. Zvakaitika nokudai airaura hake, asi mushure mekuraura akabata hove dzake tichitsanangudza hove dzanga dziri dzerudzi rwemaramba. So abata maramba ake, chakaitika ndechekuti akunoda kunopedza pakuraura kwaita kanga nomwaka vari vaviri. Ramba rimwe rakasvika unobata pachirauro chake ndokunge chaitenge chinodhonzwa. Iye akaedza nepose paaikwanisa kuti azvove hove yakanga yabatwa, yakanga iri hombe sekuona sekutaura kwazviri kuitwa. So chirauro chakabva chaenda, ndokuchiona kuti chirauro changu chiri kuenda, ndingasiye hove yangu ichienda. Ndobva afunga nemumwe wake kuti regai nditevere hove yabatwa pachirauro changu. Anogara pasi obvisa hembe dzaanga akapfeka kutanga kuteerana nechirauro. Ari kuteera kudaro akangoti fambe fambe, mumwe wake akagara kunze ndokusvikira akuda kunosvika pairi, asi asati asvika akabva angokundikana pakutaurwa nombiya ikachipupurira ari kuti iye akanzwa makuneta ndobva atadza kuzoshambira, asi pasiri parefu zvakanyanya kubva kunze wakanga asiyira nhumbi dzake. Ndipo paakangopinda mumvura imomo ndokubva atonyura ndokunyura. Mumwe akaona zvakadaro akangoitawo nguva ndokuona kuti umwe wangu anyura. Mumwe wangu anyura ndokunge haana zvimwe zvakakwanisa kuita zvakawanda. Ndopakazobudawo uya kuzotsanangudza kumba kuti mwana anga ndinaye kumvura apinda mumvura achiteera hove, saka angonyura akadaro. Zvadaro pakazoita vanhu, shoko rasvika, vanhu ndokuchitanga kuchiona kuti ndozvaitika apo nepapo kuda kuedza kuona chimiro chakanga chaitika. Zvadaro zvakasvikira kuti vanhu vaungana, pakazongoswerera munhu atonyura achaoneka. Kudzamara pazosvika panguva yatiri kutaura nezvayo, vanhu vaungana, mapurisa akazoziviswawo nevamwe vakazoziviswa kawanda, vanhu vatiungana munhu achatombooneka zvakadaro. Zvadaro pakazoita chimiririro chekunyatsa kuti regai timbodai tidzamara vanhu vakutoti mapurisa akauya, regai tizongoita mapuranzi kuti tikwanise kuona kuti munhu zvafamba sei. Vamira kudaro tichikamirira, pakazosvika nguva yekuti mapurisa vatinonokei, vanhu vakangotanga kuti regai tichiona kuti nzira dzekuti tingangotsvaga sei munhu wedu. Ndokutanga kuchipinda mumvura vachinongedzerwa. Paakapinda napo nepaanyurira vakamutsvaga. Pakatora nguva refu vachimutsvaga. Dzamara vanhu vatombobuda kunze vaneta. Pakazoita futi umwe urongwa ndokutanga kuti regai timbowandira mumvura tione kuti takamira takadai. Ndofunga vanhu vakakwanisa kuzopinda vakati wandei. Ndisingakanganise panosvika nhamba inogona kungoita kunge 8 kana kuti 7 ikokoko ndokuwandira mvura. Vatsvaga. Munhu asikuwanika. Asi mukati mevanhu vaitsvaga pakazosvika mumwe akasikuita masanga ndombodhumana naye kuti ndinenge ndamuwana pano. Asi panguva handiri audza vamwe vake nokatitsvagire pakadai, pakaita futi nguva yekuti vakatanga kuchimushaya pavakanga vafuti tamuwana.
ndibvoramba vari kutsvaga zvangatoita zvekumasikatira zuva rechipiri ndokuzosvikira vazomubata paakanga ari ndokuchibuda naye ndonguwo futi takatakamira mapurisa vatanga takamirira vari kusvikawo vadhumana vachingosvikawo vanhu vachikwanisa kutokuwana munhu wataitsvaga ndokubuda abuda kunze vapurisa asvika apindirawo pakazongoita urongwa kuti hapana kuzongotora nguva yakati rebei mapurisa vatorisawo zvinhu zvavo zvakakwanisa kushanda mashandiro avanoita basa ravo ndokutakura bhoti ndokuchienda naye kuenda kwavakanomwisa kuchipatara kumuchari kuDarwin. So kubva ipapo ndiwo urongwa watikamira pazuva ranhasi ndiko kwatenda vanhu vamuka kubva pano pamba parara pakatangorindira kunotera toone kuti munhu wedu angafamba akaita sei chimwero chake akaita hapana zvimwe zvinhu zvakawanda zvakakwanisa kuwana pamutumbo wake dumbu rake ranga rakangosvavawo hapana chakanyanya kuti tingakanganisike kuti tikadai kana mapurisa ndo maripotsi avakanyora asi ndomamira zvikangoitawo kusvikira nanhasi tirikungomira kudzoka kwake kuti zvichazakaita sei asi mapurisa vasitana kudzoka kuti ano hapana chakaoma chatikangoita azvinongoitika ndozvinongoitika ndikunyaradzana kwatikuita tichirindira munhu wedu akaenda Robson Gumbo. Ndeitwa Gilbert Dumbura ndiri baba umwana afa Robson. Nyaya yakaitika ndeyekuti mapurisa pavakasvika vakatisiya takaungana ndobva vazodzokera vachienda tichimirira masea divers. Saka nokudaro masea divers vakanonoka kuuya ndobva vakomana vakanga varipo vadecide kuti zvakadii kuti timbopinda mumvura timbobatsira tuone kuti tinokwanisa here kurecover boat. Right, vakomana vanenge vakati one day about 7 vakapinda mumvura. Vapinda mumvura mumwe wacho akati ngatisei tambo across the dam. Ndobva vaisa tambo across the dam. Saka mumwe ndobva atora tube ndobva agara pamusoro pechube vakufamba vachiteedza tambo iyeyi aine chimuti achibaya mukati memvura muimo achibaya mukati memvura. Right, ndobva vatadza kuona kuti bhodhi yakanga iri papi ndobva vazobvisa tambo vaisa tambo kunze vakuita zvezvo kufamba mukati vachifamba vachitsika mukati asi still vakatadza kuti vaone bhodhi ndobva varamba vachingotenderera vakaita about 3 hours 4 hours vachitenderera mukati. Sezvineiwo vakazosvika paakanga ari ndobva vatsika ndobva vaona kuti chokwadi panapa ndopahari ndobva vasumudza bhodhi iyeyi. Nguva iyo mapurisa akabva vazosvikawo vasvika ndobva vambotimirei vakomana vakanga vari mumvura vaya ndobva vambomira mapurisa ndobva vachiita kuti mapurisa vaone kuti zvazvakamira sei. Right, ndobva vazonzi aenderai henyu mberi. Vaenderera mberi vakati chitipai mbasha dzake vatora mbasha dzake ndobva vamupfekedza ndobva vamuburitsa kunze. Vamuburitsa kunze vakawaridza blanket ndobva vamisa mablanketi riya ranga akawaridzwa. Mapurisa ndobva vangotowa mastatements avaitora ipapo ndobva vati tiri kuda vakomana vanga vari mumvura vanyurura bhodhi ndobva vakupa mazita avo kumapurisa vachipa mazita avo kumapurisa. Saka mapurisa vakazoti tiri kuda vanhu ivava vanyurura bhodhi tiende navo kuMount Darwin. Vazotora vanhu vaya vakaenda navo kuMount Darwin kuti vanosiya bhodhi kumochari. Saka bhodhi iriko zvino zviri kumochari ndokwairi. Imati muri baba? Ndiri baba. Mudzinza menyu kumashure uko pana akambofa here achiita zvokunyora mvura? Pano mumwe aita zvokunge aita musara akanyora mudhemu futi asi izvozvo takazongomunyurura zvedu asi nyaya yacho hatina kuzonyatsofamba kuti nzwisise kuti chii chiri kukodzeresa hatina kuibata patangosiyawo zvakadaro. Uyuwo awira mudhemu nhasi uyu wechipiri kupinda mudhemu. But still toda kuti tifind out kuona kuti chii chiri kukonzeresa kuti mhuri yese irambe ichingoti yapinda mudhemu nhasi unopaita mumwe wechipiri zvese izvo tira kutombotora kuti tione timbotsvaga kuona kuti zvakamira sei. Tochitarisa hedu mhuri yenyu in general
tingati ndufu dzinoitika mumhuri menyu dzakati twasa here kana kuti ndizvongoti munhu nguva diki-dika arwara afa? Zhinji dzinenge dzakati twasa zvadzo. Pamwe panogona kuzongoitawo dzimwewo zvinovhiringidza zvinenge zvakawanda zvinoitika muvanhu. Inini ndinonzi Agnes Chindaro, mwanakomana uyu Robinson mwana wangu akawira shuwa mudhemu. Kuwira kwakaita mudhemu airaura, kuraura kwaita howe anga akuda kuteera kaningirikini kake kachigubhu kake, saka akatadzawo kuita aida akapinda achienda, saka akatadza kuti akasvikire, saka ndokuziva kwandaita ipapo nokuti ndaingochema ndakaita sendakarara. Zvimwewo handaingoziva kuti ndingozvibvunzawo sei, ndaingochemawo. Ndo zvakaitika musi wokutanga wamanzwa ka? Vanhu ndobva vazoita sei? Vanhu ndopavakazoenda kunosedza mapurisa achiuya. Zvakaitika kumanguva izvi? Nezuro kuma6 andi. Inini asati ndauya zvangu ndakazouya. Ini ndinonzi Miriam Munyapuna, ndiri kutaurawo kufa kwakaita Robinson. Takudzwa akauya achibva kudhemu achisvika akati rugare vanhu ari kurodhi, ndati kochikweyo zvikanzi Robinson afa. Akaya kuma6 kotaura kuti Robinson afa. Ndati iwe ndokurova mbama taura chokwadi ke. Zvikanzi ndikutaura chokwadi kuti Robinson afa. Ndati chienda kuna amai wotaura kwana amai wasvike. Zvikanzi handini. Vauya kwana amai vasvika vataura. Zvikanzi Robinson afa afira mudhemu. Zvikanzi yokutirevese here. Ndopa tikabuda tichienda kudhemu. Tichisvika kuma6 takawana tikangosvika tichitarisa kuti Robinson pamwe tingamuwani. Hatingamuwani. Takarara. Vanhu tiripo tichichema tichiti pamwe Robinson tingamuwani, hatingamuwani. Akauyawo mumwe murume wekuF kusvika kuma12 akasvika akada kumutsvagawo, akabva amushabva atininda kundika. Kuma12 tichienda vanhu vachingochema vachiti pamwe Robi tingamuwani, kuti pamwe tingamuwani, kuti pamwe achanyururawo achibvawo mudhemu, hatingamuwani. Takumakuseni vanhu chiri polisi bvayasvika, zvikanzi munhu bvatora statement, zvikanzi akafa nguva ibva tataura, zvikanzi munhu havangamuwani. Pakaipa. Tiri kumasikati pane vakomana anetwa conference Mungu naMoses Baro naJoani Sandras, ndovakati inini ndiri kupiwa mwana ari mumvura ari kutambudzika, ari pakati nepakati. Vagara vambocha svika ndakuda kupinda ndakutsvaga mwana. Vapinda Moses nechivindi chake, akasvika akambomutsvagawo, vamushaya. Nechenguva kwanguru kunenge kuma2, vabuda kuma2 kebva apinda futi kunenge kuma3. Apinda kuma3 akazopinda naJoani naconference uyi, ndopa vakamuwana vavazobuda naye. Polisi ndopa yakasvika bva vatakura Robinson. Saka pavaiti ndiri kupiwa ari kutambura ari mumvura, iye muprofita here kana kuti? Muprofita. Saka aiti munhu mupenyu? Aingoti ndikuona mwana ari kutambudzika arimo mumvura. Nezvamakazoona munoona zvichinyatsowirirana here kana kuti hazvinyatsowirana? Zvinyatsowirirana because semunhu anga awira aitotambudzika shuwa. Maita basa. Totenda ndapedza ndinonzi Miriam Munyapuna. Ini ndonzi Eunice Andriadi. Ini ndinogara pamusoro apo, ndiri munin'ina waamai wopano. Ini ndakangonzwa kwakuchema kumanheru takuenda kuma6, achingonzi mhanya uenda udza mbuya Eva, mhanya udza mbuya Eva. Ndakati dadi, apa panenge pari kuita kuchemewa, asi amai guru ari kuhwa here, chii chiri kuitika pamba apa? Ndoti mhanya udza mbuya Eva, vana vaizoshuva ndobva vauya paindikati chiinometa.
zvikanzi Robi awirira mudhemu. Vanangobuda pamba ipapo ndichimhanya ndichichema ndichiuya kuno. Ava varume vangu Simon Gumbo. Ndobva ndikoshiko ndikati Robi awirira mudhemu. Ndobva ndauya panapa ndakaona amai guru afamba kare watori pabhohoro apo. Ndakasvika ndakaona amai guru akarara pabhohoro. Ndobva ndasvika ndararawo pabhohoro paina musa amai guru. Taakufamba takaona matochi yari mudhemu yari kuvheneka. Ndikati amai guru asi mwana abuda here? Matochi yari kuvheneka aiwani. Kana amai guru kuti abuda. Takaenda kudhemu tichichema. Patasvika kuye tikuona vanhu vari kutendera dhemu vachivheneka. Kuti abuda here Robi? Zvikanzi Robi haana kubuda ari mumvura. Pandaakuchema ndokuzova kwandinoita panyaya yaRobi Gumbo. Asi mushakabvu tisingatarise hedu zvokuti zvetsaona yaakasangana nadzo. Munomuziva ari munhu akaita sei? Robi ndinomuziva ari mwana wangu. Robi akanaka ende aigara zvakanaka nevamwe ende munhu akasununguka ende anoseka nevamwe zvakanaka. Anga akura sei? Robi ane 25 years. Anga aroora here? Anga aroora ane mukadzi wake ane mwana wake 1. Mwana wake ane 3 years. Ini ndinonzi Edmogu. Ndova ndiri baba womwana akashayika achiwira mumvura. Ndichokutanga ndiri kutenda vose hama dzakandibatsira kugarira kusvika ndaburitsa mwana wangu mumvura. Apa nhasi ndiri kutarisira kuti vakomana vaenda kuMount Darwin vanokwanisa kuuya naye kusvika pamwe kuma9 dzemanheru anenge asvika pano ndokunda kuviga mwana wangu nozuva ramangwana. Ndiri kuzvikudza zvikuru nevanhu vandigere navo vakandibatsira kuburisa mwana wangu. Ko ndiri kuona matotanga kuchera rinda. Kunoko zvinoita here kuti rinda rinorara risiri? Hongu zvinoita. Kuno kuti tinobvunwa tinochera tosvika pasi tonera hatizoita. Totora turusi dzedu dzese todzisa mugomba imomo tinodziwana mangwana kusina tichipedzisani kuitira futi. Ko tomboti isusu kwaaenda kumapurisa vobva vati postmortem yanzi yaakuitwa Tuesday next week, imi machera guva zvinozofamba sei? Ipapo vanotiti kana richinge rakadaro hatichere kumberi uku tinoramba takamira chete papi pari ipapo kutonera uko haticheri. Chokwadi. Ndofunga manzwa zvakurukurwa uye zvese matauriro atakaita patakakupai nhau iyi. Isusu sevatori venhau taona zviitiko zvakasiyana siyana muno munyika. Ndosaka paya takakasika kuti pamwe atorwa nenjuzu, nekuti zvinonzi kana munhu achinge atorwa nenjuzu vanhu havafanirwi kunge vachikasika kuchema. Vanhu munotozochema chete kana mava nechokwadi chekuti hama yedu hakuchisina. Kana asati awanikwa vanhu havafanirwi kunge vachichema. Tiri kunzwa manzwa kuti akaburitswa mwanakomana, asi chishamiso ndechekuti anga asina mvura mudumbu. Kazhinji kacho kana munhu atorwa nenjuzu kashoma kuti anga aine mvura mudumbu make, nekuti zvasiyana nekunyura kwamunoziva kuuya. Ndonhau yatanga tiinayo muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Kumushakabvu tinoti aiwa zorora murugare ndiyo nzira yedu tese inguva chete. Musakanganwe zvakare kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.